Hello guys, zviri sei muri sei guys vedwe. Nhasi tinoda kumbotaura, tombodzidzisana madhonzero atinoita matintin kana kuti zvakakoshera kunesu vanhukadzi. Musafe makanyeperwa kuti matintin hana basa, unodhonzera murume kana kuti zvinhu zvokuti vanhu vanongoona sekuti zvinhu zvisina basa. Regai kudzai kuti zvinhu izvo zvine basa uyezve zvakakosha uyezve unoadhonza sei. Kune mumwe muzukuru akazouya akanditi nai tete, ko makanditi ndigodhonza ndigoshandisa chakati chakati, ko handichagoni kana kuita wetin weduwe chareba. Ndikati naiwe chauri kuti chareba chiko? Zvikanzi aiwa katete, regai ndikutumire picture. Mashura ndakaona, ndakabva ndasenderwa picture, ndobva ndaona picture riyeri chiku beans ndochaanga achidhonza. Kureva kuti haatozivi, anga asingatozivi kuti chavari kuti matintini chacho chii. Ama 2K wakashaya mukana kana kuti wakashaya munhu akakurayira kana kuti ndimi vaivai mainzi ita sovo raenda basa nazveni waakuzozviona kukosha kwazvo nekuti pamwe murume ari kuzvida kana kuti uri kungonzwawo zviri kungotekeshera kuti matintini akakoshera zvakati, matintini akakoshera zvakati. Alright, munhu wemukadzi unodhonza sei? Unotonona, hapana asingazive kutonona, kwatiri kuti kuchonjomara. Unochonjomara then pazasi pechibinzi, handiti pazasi pechibinzi, musaidum meburi mune tukunhu tukuri imwe imomo tunoratidza kuti pane tukunhu twokuti ukadhonza ipapo tunyama itoto tunokura. Musaidi meburi pari pazasi pechibinzi, handiti ndotunhu twatiri kuti unobata mumasaidi imomo otukweva, handiti otukweva. Unogona kushandisa pfuta dziyadziya, pfuta mhodzi dzepfuta unodzikanga dzonyatsoitawo black, handiti kana dzaita black pepper okuyakuya wakuyakuya wotora vaseline, ndo icho ndo tingatoti mushonga unonyatsokuzikana nekutrustiwa nevanhu vazhinji iwowo. Kuti ukawana pfuta so nyangwe utonga tuti tudiki zvinengei tunokura, kushingirira kwako chete zvinonyatsokura, handiti odhonza oisa vaseline yako obata uku neuku ochikweva uchikweva. Ndofunga ndapapindura ipapo kuti ndepapi patinenge tichinyatsodhonza pacho, ndepapi. Hatidhonze chibhinzi, chibhinzi chiya hachidhonzewe, handiti chiya hachitodhonzewe, hachinei nekunzi hanzi matinji, chiya chiya chisiye chakadaro, unongochitozviremadza. Ende paunenge uchidhonza pai try kuti saidhi rienzane nesaidhiri, masaidzi ese ngaaenzane. Vamwe vanobva vati kagunwe kedu kadiki anofanira kureba kuenzana nekagunwe kedu kadiki. Ipapo anenge atokurisa, ndo paya paanozosinina mvura, ndo paya paanosinina dikita kuti anongogara akadikitira ende anoita kawema. So zvechigunwe izvi zvakatorebesa, unofanira kuitawo saizi iri nani yekuti unonyatsoona kuti aiwa saizi iri right. Alright, akakoshera chii matinji? Matinjika hakusi kuti uda kufadza murume chete, newewo wega muridzi anokuita kuti unzwe nyere, handiti anotokuita kuti unzwe nyere. Unlike paya pamunenge makuda kurarana pai pai, murume akatora musoro wayo akaufambisa fambisa nepaya pamatintini paya achiguma matintini aya achikwidza napo, haasikisa mukati, haasikisa pai, zvinonaka, zvinowedzera kunzwa kuda kwebonde, zvinowedzera kunyatsonzwa zemo chairo chairo rekutodaro. Handitoona zvinhu tactic wacho. Vanawo izvezvi usati wambozviitwa, imboti dedhi dedhi vacho ngavateerera zvandikutaura izvozvi. Torai musoro wai mumbofambisa fambisa muone pamatintini paya, muone kuti mai kana nyangwe dai vanga vakarara havamboite kakusimukira here, havaite kakusimukira here nekunakirwa. Zvinonaka mufunge, zvinonyatsokutowedzera zemo zvekuti unopedzisira wega wangoibata wega. So waiti ndo asina kukupa unotora wega. Ndo zvinoita mukadzi akangwara, haamirire kunzi vachaita, inini zvangu ndakunzwa kuda batiwo vachandisa zvavo. Kuzvipilingi rako rikaenda rinodisapia, redisusi vakadzi harinonokeka kudisapia, rinobva radisapia. Then kana radisapia what, rinobva raenda. Saka unoita sei? Unozvitorera wega. Kana wafunga kuti inini zvangu zvaita, zvitorere wega, ndo zvako zvaita. Makutochimhanya pepa. So guys, akakosha matintini uyezve anoita kuti udziye. Zvasiyana neburi buri buri risina kana matinti, mhepo inongopinda.
apo unobva wafarira kuda kupfeka jistini. Unobva wafarira kuda kupfeka jitambo baba. Hey, kufarira kupfeka jitambo apa iwewe. Une uri rakadai. Tao nongu baba anongobva kuva kuchinopinda. Havana kana kumbotanzwa vanombomanikira pakati kana kungopinda. Mepo inopinda. Handiti mepo inopinda, but uri rakashongedzwa, uri rine matintin. Rakakoshera chinhu 1 uye zvirakanakira chinhu 1. Mepo haipindi, matintin aya anenge akavhara. Handiti anenge akavhara buri. Mepo haipindi. Kana ukatorwa justin rako, eh, zviriko zvakavhara, mepo haipindi. Vanhu vaya vane makomba vaya munotonhora imi. Munotonhora chokwadi, mwiri wenyu unotonhora. Especially ne weather izvaikaita mazuvano. Mwiri wenyu unokasika kudaira chando strike, because chando chinopinda nekutsoka. Handi munoziva nekumakumbo kuzvichikwira kudai. Chakapinda nekumakumbo kuchosvika muchinora ichokuzongoti. Chozokopinda zvacho nekuburi. Ko kwakashamaka. He? Ko kwakashamaka, hakuna kana zvinovhariridza. Ko chinotedza nei kupinda chando. Chinotopinda chichimhanya mufunge. Saka tiri kuti chi akakosha. Ukaona ndakambostara kuti murume anotara kuti ini handidi matintini, ini handidi baranzi. Yee, baranzi! Baranziwo zvaro usingatozivi kuti chinonzi bonde chii. Ee, hatisi tese tinovafarira vadzi varume vese vanovafarira. But imi vababa imi kemi, mumba menyu hamuna matintini. But trust me, mukabuda kunze uku, hasi kuti budai, asi dei ramuchanosangana neanawo, mai ava muchavaramba kana vakaramba kuzodhonza. Because muchatodzoka ikoko maudza kuti shamwari, ndoda matintini. Sin. Rine matintini nerisina zvakasiyana. Sini risina matintini rinochema kwete mbichana. Madlovu ndlovu ndokwa akazara nekungoshopoka shopoka kwembolisi ndokwa kwakazara. Because hapana zvinobata. Handizi hapana zvinombobata kuti isabuda. Hapana kungo matinja akakosha. Handizi guys, gati donzei matintini. Kana usati wapinda mbauri musikana wakatarira video rino rwakatarisa kudai, gara unawo. Gara usazoite zvekunzi wamba uta kunzi aiwa kudzara chako chako waimadzosererwa matintini wai. Waenda kunomurorwa uko. Wasvika kuye kuye pamwe watobvisira onza chimbonorairo. Eh, murume anonodzana chete wako kuti azi mukadzi. Ndokusava mukadzi kunenge uchirwa kuti ahuna matintini. So gara wakangogadzirira. Musa rambe, vanhu vabereki venyu pano vachikuti huye pano imbodhonzai, imbodhonzai. Gara uinazvo. Handiti gara uinazvo, gara wakagadzirira. Kwete kuti tachembera zvisi zvona dzebonde tachembera. Takuchitanga manje kuda kuti kikiri kikiri kikiri. Zvinoitawo nekuti tichishingirira bhati. Chokwadi chamazvokwadi ndichocho. Chekuti hayazokure makuriro chaiyo chaiyo tichifunga kuti tofanira kusvitsa. Ungaswerera uchanyatsotapikirere nazvo. Unochimuti chero twangobuda kuti kuti baba yavo vabati. Kune vanawo kudhara acho nesaizi acho iwayo. Paya patinoenda kuperiod pepe tunodzoka tuntoto. After period tudhonze dhonze futi. Hey, tudhonze dhonze futi. Paono zvara pepe speech akwazi kuzvara mwana musikana. Ndizodza chokwadi kuti chakamira sebati. Vanoti ukazvara mwana musikana tikunodzokera. Saka paya paono zvara mwana musikana paya. Umboti tise, donze donze. Andi zuzi wangu chukwa asvanu mandazi, onitore saizuzi. Chiripo ndeshe kungoti, anufana uga, achungo simuzkwa, simuzkwa. Varume vanu mada. Varume murume cheche ya kazirai wana sekuru waki, ano zizi yota anotampu wana ose. Hayazi ye display ga, hayazi ye display. Arukubatira nini, arukubatira ni umurume futi. Paone ngu chitamba na opepe, neni wondi no vandanzi kwa kuda. Alright, nchazeta rumwe video. Ndichikudzai varume imi kuti ungakwanisa kutamba sei nawo matintini kuti isusu tinyatsonzwa kuti yes. Unyatsosvitswa chaipo chaipo. Toda kunyatsosvitswa kachaipo chaipo. Toda kwete ndoda. Toda kunyatsosvitsana chaipo chaipo. Ndichikusvitsawo ndisvitso. Pakadi apo. Tichisvitsana. Hey, tofana kusvitsana chaipo chaipo. Ndokuti tidibonde riri kuita sei. Riri kunakidza. So, guys, akakosha. I'm so sure this sounds like you would. You don't know what you're doing. And the way you're doing it, you're doing it. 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 Saka, janda taura kushanda kwa zvikana kusashanda kwa zvitora zvinoshanda zvisingashandi wete sei obvisa. Une zvekuwedzera kana une zvekuwedzera taura tinzwe mucomment section kuti matinji akanakirei uyezvi akaipirei. Inini chandoziva chaakaipira ndechekuti mvura. Ukakurisa anobudisa mvura. Haafani ukurisa anofana kuita ezera.